Mai Welly, Mai Welly, Mai Welly vadonhedza musika pa Defense Forces Day and vatozomiswa nababa Shero pavanga vakumberi. Anyway, this is not acceptable from Zanu PF. I know Mai Welly vakapiwa aqua naWicknell Chivayo, but I think as the nation or as the ruling party pakudawo kunzi panofanira kuitwawo ka decorum. I know some of them vanotamba song Mai Welly vana vachizunza chi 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 kuona baba Shero vozosvika pakutovhara mukadzi uyu, vangaona kuti pakaipa. I know. Tikatarisana pamaziso pano, asingadi vakadzi ndiani? Hehehe, ah, munoda kundinyepera iwewe. But nyaya iripo ndeyekuti this is unacceptable. Kana vanga vachida kutambisa zvavo zvavanoita, hatingavarambidzi kana musangano wavo uchizvifarira, but at least ngazvive nebit of kuvharawo no. This was a family show, this was a family gathering, and doing that as a vakanganisa. Ha, Mai Welly, no. I know vana Kudzai Mutisi vanovada and other people were saying, but to me this was not acceptable. Hamutambi muchidaro amai pamberi pevana. Yes, tambai muchidonhedza misika yenyu, asi ngaisadonhere pamberi pevana. Muri kudzidzisei vana nezvamuri kuita, especially muchitamba neka nehembe yakapfupika kudaro? But munofungei nenyaya yaMai Welly? Because to me it was really disgusting, very very disgusting.